Magadi. So this say. But anyways, nyaya point nasindi nyaya motkari. Yekuti kune vamwe vanhu vanotaura kuti kana usina motikari kana dana niyo, especially vasikana. Anotaura kuti kana usina motikari hatidanani. Yabo. But the main thing is, do remember, as long as I have my body and that's all. Because in my body is my mode of transport, and I feel that that body that works. You understand? Saka you auna. But would I need in the motorcar? Okay, that's your choice. Huh? People have choices in life. It's a choice and it's your preference. There's nothing wrong about that. Wakasita unengori mskana wakasita chi mastanza ako hai and it. But do you know kuti kune vanhu Zimbabwe where in some other countries vanofamba 3, 4, 5 kilometers kuenda kuchikoro one way kungonodzidza ABC 1, 2, 3 ofamba futi 3, 4, 5 kilometers kudzoka kumba. Do you know that munhu iye wakamutaurira izvo zvanogona kukutaurira zvokuti you wish you never born, kuti ndakakura ndichifamba 10 kilometers kuenda nekudzoka kuchikoro. Mai manje kutaura kuti ndidanane newe kana usina motikari. Ndanayo motikari iyoyo. Munhu iye ambofa akadana nemunhu anotaura zvinhu zvakadaro. Inini personally kuCanada kuno kwandina mota. I haven't driven the car I own for like 12 years now. The car in line andoti ndiyangu. Yes, I have a car that's in my name. BMW 2013. But I don't drive it. Hwezha. Zimbabwe, I've never driven a car until last year, January 2020. And the type of people and draw pezanda with now, they're only for the car, not for me. Hwezha. Saka kana yo kana one motikari yako chifunga kuti wakapenga sitereka hapana. Inini with my body, I'm good because that's my mode of transport. Kwese wanoda kuenda especially in Canada muno, the transit system is okay, one of the best in the world, although they are improving it here and there. Kumaraini kwangu kuna Eglinton West, they're putting on my tram train pakati pe road. The subway is reliable, my buses are reliable. I live in a street that is like 30 seconds, 1 minute walk away from me. That's Eglinton Avenue East. It's a 24-hour street. I can go anywhere. I can come from my house to the airport. Give me one bus. You know what I mean? If I feel like, or I can just go on a bus and go on a train, then I go wherever I want. A car is a liability. It's not even an asset. First of all, that's what vasikana vanoda motikari stereka. Nogona kufira motikari imomo. You can have an accident. Mongofira imomo ipapo. Saka yes, zvinodadisa kuoneka nemukomana wako uchidhiraivha waisiya muchitendera mastreets muchiteya muri kuita. As long as motikari iyo isiri yako, iwe urikutaura kuti I cannot be with you because you don't have a car. Be with a person for who they are. A car will come as a bonus, but just try to give that person a chance. German, you know, I like to know you, get to know you, chi.
meta yamuri kuita. Because takatoita makore akawanda kuno kuCanada, that's why ndo imwe futi imwe reason why ndisina kana baby kuCanada, because haina mota. Vakadzi vekuno kazhinji vanoda munhu ane mota, because zvinhu zvinoitwa kuno zvakawanda, practically it needs a car. So if a car become an essential thing in a lot of people's lives, and even going to kubasa, groceries and whatnot, you need a car. But quantity is not important. I can do without car. Vanhu vanondiziva vanotaura kuti vanhu vauya kuzonditora, madman ngatiende kwakati tichienda vanamutaura ndine vanhu 4 tinokuva neremotikari makunzi madman iwewo chete handi chete ndati inini iwe unenge une crew yako muri 2 muri 3 ino wada kunitora ndiri 1. Panoita miscommunication kwatinenge tasvika ikoko. But as long as I have my own car, yes, we can go. That's the point. And we thought a car is a mode of transport, not an asset. I say, and it's a liability. It costs to have a car, but a body, inini miri wangu, it's a mode of transport too. Because there's a lot of people vasina mota, and they are much happier than munani mota. Miri wangu, as long as you feed it, there's nothing else you need. And uchitreata vamwe vanhu zvine respect, zvine hunhu, usikashoreka namumiri wemumwe munhu. Uitoka kuti hauendi dhafu, aka kakaonda, uyu haana mahips, uyu haana shepu, you know. Yes, it's just life. You know what I mean? It's an expression of life, you know. Because people come in different bodies and shapes, and it's just like cars. They come in different bodies and shapes and names, like people. So my advice to this young generation, especially my 2000s, I'm a 2000s. Don't be with a guy because ane mota. Vazhinji vacho ane mota ane 10 mababy kana 15. Achipa kusiya kunotora mumwe. Saka hazvibudi. But wakadana nemukomana wako anoti anokwira bhazi kana kubva mufocus achienda kuHughes kuya kuzokuona, that guy is a keeper. Kunoku kwanana Canada kunoku, for me to come from Scarborough to go to North York on a bus, it cost me 2 hours. Bus, train, then another bus. If I put an effort to come and see you, you should respect that. Because the car is like 30-40 minutes and it. So, not in say, because most cars are one this, zero. But people don't talk about it can bring grievance in a lot of people's lives. It can give headache, headaches, heartbreaks, a car. Wangwarungo kusisa ma 5 liter, especially with Zimbabwe. Unanisa 5 liter motor. Saka, do you think that person needs a car? Munajisa 5 liters, $7 US motor. I don't need to brag and boast. Yes, in Mariachi 99. Motor yangu yasvika pa quarter tank, I'm putting a full tank in there. Motor yangu inoguta kupfuura dzimba dzakawanda kuZimbabwe. That's how it is. Kana mukomana wako wauti uri kuda iye, kana usada kumbomona achimisa motikari yake pa gas station. That's how we call it here in Canada. In Zimbabwe, we call it petrol stations, right? Kana asada kumboisa full tank wakatarisa, hapana nezvemotikari. Because munhu iye anokwanisa kupinda
mushopu achinobhadhara petrol odya pai iwo haakutengere pai, hazvibude futi. Saka let's not judge each other, especially panyaya dzemota idzi. And do remember, mota dzakudhura, insurance yakudhura futi, handiti? And the car is just a mode of transport, just like an aeroplane, a train, and my body. But my body can do wonders, can make you have kids. I'm a man, and can make you have kids because you're a woman. A car cannot. A car can make you end up at Tinashe Mugabe. Makuitwa my DNA because munanga ndakambokuona ningi. La Jesus, that's la side. Zvinongonakidza so kungoandastanda kuti isusu takakura tichikwira mabhazi isusu maHarare United kwewe. Muraini medu mamunenge ndofunga vanhu 2 chete vanga vane motikari. Wasinzwa? Motikari mufesi wangu. In fact, vese mafesi angu. Vamwe vanga vane Vauxhall, vamwe vanga vane Zephyr. Ndotu vandaiziva vanga vane mota. Mai manje munhu wese ane mota. Aiziva. Saka ama 2000, please give a person a chance. Mo danana ndopa kuzopedzisira makudanana nemadhara akaita kwanitesisi isusu nekuda mota. Musadaro. Waenda daro ndakabvunzwa nemumwe munhu kunzi saka paunouya kuZimbabwe une mota here? Ndakati handina mota. Zvikanzi manje tinofamba sei? You know what I mean? Rubva kuCanada saka tofamba sei? Ndo nyaya yacho iripo. Handina mota. Because the minute ndokutaura kuti ndinayo mota your mood changes. Because it's the same mood. Wauya neka attitude kekuti ndakutaurira ndina mota and you feel like you don't want to talk to me again. What make you think that munhu wese anobva kudiaspora anofanira kuita mota kuZimbabwe? Sometimes we just want to come to Zimbabwe to be around our family and friends. A car is nothing. I say, some of the richest people in Canada here, billionaires, vanokwira masubway train, but anenge achigara mu apartment, you know, 2 million. Yeah. And he's a billionaire. Haana kana mota. I used to work with a rental company, Avis Budget Group. Billionaires used to rent cars. Uchiona zita remunhu akarenta mota kuti uyu munhu mukuruko. They only rented cars for necessary meetings anenge achiitwa out of town chichichi. Otherwise the rest of the time anenge ane kabhasikoro kake kaanenge achitenderera nako. That's how it is in diaspora kuno. Kana une mari yacho tenga mota, but kana usina usapureshwe nemukadzi kana relationship kana boyfriend. If you need the car for a job, don't buy an expensive car because ingotengawo kamotikari kanongokuendisawo kubasa uchidzoka pamba. Make sure that the car is for the work and the purpose of work alone. Kana isiri pressure ngaimweta yebasa chete. Most people, they have cars and they don't know what to do with them. They drive from A to B, not gonna plan. But anyways, my body is a mode of transport. And no one can tell me that I need a car. Because I know a lot of people that are very successful today, that have made it in life. Vaifamba makilometers nemakilometers. Vanika plastic bag kemangai achienda kuchikoro achikutaura nyaya yake. Vaenda kumazvikoro zvekumisha.
pachikoro pedu isusu it was like 4 minutes kubva pamba pedu kuoko. Imagine, would I compare myself nemunhu aifamba 5 kilometers kuenda kuchikoro? It doesn't work. Mumwe munhu anototaradza kutoenda kuZimbabwe just because haana mota. Mumwe munhu kutadza kutoenda kuBawa just because haana mota. Aiwa, enda unofara Germany. Kubata munyati mota haina basa. Hey, I don't have a ride. I'm not gonna come. Come and pick me up. No. Pataenda wanana braids kuya wanana schemes. Tichinonakirwa chinonzwa house music. Taikwira bus Harare United. Even kwataenda kujobs chaiko inini from Canada takwira bus kana kukana ningi 404 chienda kuningi kuZimbabwe. Kwira 404 emergency taxi uchienda kuZimbabwe unonakirwa ikoko. That's why I always talk about the 80s and the 90s. Tantisina pressure. Waona bhawa rakazara ka ushaya kana 1 motikari panzi. Wozona vanhu vanobuda mubhawa imomo. Takananga kumabhazi kuningi. Kana tiri kuZimbabwe taenda pamachipisa. Kana tiri mutaundi vamwe vaenda kumarket square. Taenda pacharge office. Hava ngoma 1 and 2 vaenda kuna Rizende vekumasabhabhu. You know? But most people vaigara kumasabhabhu vanenge vane maparents avo vaneba kuti vari kuenda kumovie. Saka vaikurumidza kubuda ubva vanomira pamovie theatre, so omirira maparents avo vapika vaenda kumba. But enjoy yourself. You don't need a car to enjoy yourself. And just love yourself and love the others around you. And give thanks. One love.